Muri yeZimbabwe hanzi ranganai zvenyu asi zvichakona. Sasiro rakataurwa nani? Rakataurwa na Dorcas Moyo. Vadikani uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell kuitira kuti patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera. Vadikani takanzwa zvichinzi ma-streets e-social media ranganai zvenyu asi zvichakona. Tanga takatarisana nemusi wa 31 vanhu pane zvavanga vakarongawo vamwe vanhu pane zvavanga vakaronga zvavaida kuita musi wa 31. So Mama Dorcas Moyo wakabvabuda ma-streets e-social media vakanyora iwo post yekuti hanzi ranganai zvenyu asi zvichakona. Zvine post iyi yakapa mutauro ma-streets e-social media zvinzi ko Mama Dorcas Moyo boy rea vari kuita iyi nekuti pane zvatiri kuronga isusu vakunyora post yakanzi hanzi ranganai henyu asi zvichakona. So vamwe ndopa vakabva vatanga kusimbisa Mama Dorcas Moyo vachiti aiwa Mama Dorcas Moyo post yavaisa iyi iri kuenderana nesong yavo. Vanhu vakabva vadzoka papfungwa yekuti zvairi kuenderana nesong vakadi kunyora post before zvairongwa nevanhu zvisati zvaitika. Kanyaya kakambotrenda kakatenderera ma-streets e-social media vanotuka vachituka vanosimbisa vachisimbisa vamwe vachitomirana Mama Dorcas Moyo zvavaita ndezvepasong yavo hatisi kuona kudhipisa kwavaita nekuda kwesong iyoyo. Uchiri munyowani kusubscribe mahara utena on the notification bell kuitira pandinodzoka neimwe post uchange chingozvionera panapo uchange uchiona ma-news updates zviro zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani ndenge ndichiti turi chidumbu changu ndichifamba nenyaya dzine proof. Sekuzowa munozvita ma-news updates panapa tinomabatanidza. Vadikani ndine nyaya yaMama Dorcas Moyo. Post iya yandichitaura nezvayo post iya yakatenderera. Wicknell Chivhayo vabva vanyora post pamusoro pekuda kwepost yaMama Dorcas Moyo vabva vablessa Mama Dorcas Moyo neToyota Fortuner latest 2025 GD6 vabva vaitengerwa. Inde Toyota Fortuner iyi ndeye white vabva vanzi aiwa post yenyu yamakanyora kuti ranganai henyu asi zvichakona yakavanakidza. Tatitaura zvadofika comment section vadikani. Chikoti congratulations kuna Mama Dorcas Moyo. Chakanaka mukaka haurungwe munyu. Ndatitaure zvadofika comment section. Insatirari ndiri pakutsudzura ma-news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. So panyaya post iyi vadikani toda kuti titaurewo isu zvadofika comment section. Kuti boy yakaitwa naMama Dorcas Moyo, boy yaitwa naWicknell Chivhayo kuti vabva vablessa Mama Dorcas Moyo neToyota Fortuner. Munhu ake haarambidzwe kunzi ipa nhingi, ipa hatirare kamota, awane chekufambisa. Munhu haarambidzwe, munhu anoita hake zvaada. But tinoda kutaura zvandofika mucomment section pamusoro penyaya yepost, pamusoro penyaya yekutengwa kwemota. Next update i-update yevidhiyo raKerina Mujati. Tichingoti kwaari credit this video taba content yenyu kuti tiishandise pano paHadzirare 263. So da kusiya ndiona video ravo handigoni kuzviwedzeredza kana kuzvitapudza sezvinhu zvine proof sezvinhu zvataurwa naiye dunga munhu ataura ega pavidhio ndinosiya iye achitaura ega achibuda pachivhitivhiti. Ndatione this video inisa Hadhirare ndafunga kurova pasi ndafunga kukutizai tosangana zvekare munguva inotevera manje so much love. To get more thugs who can anchor him. So I can imagine now what sort of a dilemma we find ourselves as a nation, as Zimbabwe. We can imagine yourself with an illiterate who's got dementia. I'm sure many people who have worked in care, you know how dementia patients are. So with Emmerson Mnangagwa, he's been an illiterate who was just good at using force, paying other men, women to do dirty on his behalf. It is unfortunate now that he also has an illiterate wife called Auxilia Mnangagwa. And this illiterate woman called Auxilia Mnangagwa is not safeguarding the vulnerability of Emmerson Mnangagwa. Instead of Auxilia Mnangagwa safeguarding the husband from abuse of these greedy thugs around Emmerson Mnangagwa. It is a pity that the number one abuser of Emmerson Mnangagwa's vulnerable situation is Auxilia Mnangagwa and Emmerson Jr. These two, and I know why you, Auxilia Mnangagwa, you are scared of Emmerson Jr. Because I know Emmerson Jr. once took some pictures of you. I'll come back to it
on another episode. I'm just trying to see how you are behaving yourself, Axilia, because you've been trying to think that you are in charge, but I'll put you in your right place. Keep on doing what you are doing. The reason why you behave like that is because Emerson Jr. holds you at ransom, and you know the story. So if you keep on poking me, you poking those people I support, and you keep on poking them, I'll humiliate you that you commit suicide within 5 minutes. And I can tell you this. So if you know what is good for you, behave and stay in your lane. So as you, Emerson Jr., stay in your lane. Now, I've been trying to ask people, we also have the judiciary system in our Zimbabwe. On the part of ZANU-PF, I know that those sellouts, the chancers of our political struggle, Obed Mpofu, Chinamasa, and the Ziambi, they are not going to challenge Emerson Mnangagwa because they are there at the mercy of Emerson Mnangagwa. So they are the cheerleaders who would want to keep that not fit for purpose, a demented Emerson Mnangagwa at the top of the leadership of Zimbabwe. Yet we know that if Chinamasa, Ziambi, Obed Mpofu, including also the judiciary that anchors our courts and who are supposed to save